wavhurirwa nani gate? Wazototera? Utori serious? Mona sister ndiri serious. Mona ndichikuona ndikupera deso apa watogona shamari chitoya tichopinda mumba kozi ndanatoone nguvawo ndisina kumboita zvemurume ende uletitongopinda ndiri serious nditokuda izvo kana neni nditori serious zvaunotoona ufunge zvokutofambisa negwara chachaio kwete zvondoita majoksi iwo kana ukandiroora unenge uida kuzoita inini handi unenge tichida kuita vana hazvisirizvo hatingoti titongoya tichongopinda ine handina kana protection zvine basa here sister ndiri serious ndokudai kana nini zvaunotoona kudaika nguva yarebesa ufunge chitongoya tichongopinda mumba asori amuna anichitamba kosaka wanga uchindipimba uchitya here aiwa asori angaswera ndanichitamba saka wanga uchinditeerera inguva yeseu kana wanga uchitya aiwa asori angaswerazvo inga zvakaoma zvichiregwa ungoti pese pese pawafamba unongopimba dai wapinda mumwe iri kuitwa nemurume wangu